Zvatotanga mhuri yeZimbabwe iko zvinezvi pari kumhanyiswawo veteran sewo veteran Kubulawayo iko zvinezvi kutotaura kwandiri kutoita nemi iko zvinezvi pari kunzi police officers right now blocking war veteran Andrela Matibela's press conference at the press club in Bulawayo. Matibela is the chairman of the Zimbabwe National Liberation War Veteran Association. ZIPRA war veteran spokesperson Buster Wagwizi is captured being chased out of the building. Ndo nyaya iri panapa iri kuitika ukangobuda uchidedzera kuti haudi ZANU-PF kana kuti uda kubuda uchitaura kuti iwo uri against president Emerson Mnangagwa uri kumhanyiswa, ende vari kumhanyisa zvisingaiti, havasi kutombonyara kana kuti ndo vanhu vacho vakarwa hondo yerusununguko. That is the current situation ikuitika right now in our country mhuri yeZimbabwe. Ndo nyaya iripo yatiri kutoona iri kutenderera iko zvinezvi iri mumastreets. Zvakatanga navaBlessed Geza, munongoziva kuti vaGeza vakangogara vatobuda vakataura vakati isusu hatiteerere zvese zviri kutaurwa, kuda kupa mawar veteran $200 zvakawanda zvakabuda zvichitaurwa. Isusu tikaongorora tikaona kuti vanhu ava vakanga vatove nekakudherera kavanga vakuita kuvarwi vehondo yerusununguko ava. Saka iko zvinezvi nhasi kwaitika imwe nyaya zvekare kuBulawayo, vari kumhanyisa varwi vehondo yerusununguko. Ndiyo situation iri kuitika paground iko zvinezvi, ndiyo situation iri kuitika kuBulawayo. Handiziviwo kuti makatarisawo nyaya yakaita sei hama dzadiwa, munoionawo sei, ende hamene kuti tingati zviri fair here kuti vanhu vacho ndo vakaenda kuhondo vachinorwira kuti vasunungure nyika yacho, vave kutaurawo zvimwe zvinhu zvavaitochema-chema zvakatovakonzeresa kuti vatoenda kuhondo kwacho. Vaakutaura kuti maakuzvidzokorodzerei kuzviita izvi zvirizvo zvakaita kuti tisumuke tiende kunorwira kuti tisunungure nyika, vobva vatanga futi kutomhanyiswa. Saka kureva kuti ihurumende yaSmith yakangokontinya panapa, pakangochinjwa ganda chete. Ndo situation iri kuitika iko zvinezvi. Saka hazvina kumira zvakanaka, ndo nyaya iri panapa. Ndangoti ndingokuzivisai ndo panyaya version pacho, hamene kuti munoitorawo sei nyaya iyoyi. Munokwanisawo kutudza zvamuri kufunga kana kuti zvamuri kuona mucomment section. Nyaya yanga ichingodiwa kuita apa ndeyekuti titombodhumanisa newa vari tombomhanya chiwenga iyi. Pane vachitongoda nyaya yekuti kutongogadzirwa hembe waiziya, takanoita sei, takanonyora zvatongononyora zvekuratidza kuti ndiye akutongodiwa nevanhu. Takangonopfeka hembe idzodzo toona kuti result inobuda sei, pane anomiswa here, pane anoita sei. Ndo chidhiki chinenge chitongodiwa ipapo chehembe. Mwana hembe dzina chiwenga, tozotangira ipapo tichienda mberi. But so far panoda kurwisaniswa vanhu 2 ivava ndo vanofanira kumborwisanisiwa.